Tendeka muzita raJesu. Tinoda kukutendai nenguva yamatisvitsa mukati mezuva ranhasi. Baba, tongoda kungokutendai kuti mugotumira mweya munyaradzi pakati penzvimbo ino. Baba, tiri kunyengetera panguva ino, Mwari wenyasha, kuti mugova nhungamiri pakati pebasa ratichabata mukati mezuva ranhasi. Baba, tiri kunyengetera panguva ino tichidzosera kunyange nehama dzarasikirwa nehama yavo mukati memaoko enyu, kuti Mwari batai murimi vana venyu, mugovatumira mweya munyaradzi vagochema vaine tariro. Tatenda muzita raJesu. Amen. Mazita enyu ndoda kutora mukanda uno kuti vanhu vangozivana. Tida kuti tese tivanamatire, vatambire zvazvarongwa naMwari. Ngativachingamidze chiti zvakare mwauya avo vaning'ina nanani vese varipo mashure enyu. Mai Maruta, vana vakaberekwa naTidius, sumukai musvike kuno. Musviti kuzinza kwava kuna wakaenda overseas, kunotovana arikowo zvokuti zvamunozvora dundu kwedu kune vari overseas kana vanayewo. Muri kunyatsozvinzwa? Anonzi Marlon, tinai mumunamato. Ora mamira kaino ubhoni wenyu. Aha, pane mvura. Kwasha ro. Uyu mukwasha uyu. Maona vakwasha vejenda. Akwambo nanani ndo varasikirwa negamba rirerapa. Ngativapewo zvauchiremera chiendanana navo. Mazita. Garaishi. Kaimuonekwe. Verses 32 kuenda mberi panoti, asi kana riri rezuva nenguva iroro hakuna anoziva, kunyangwe vekudenga, kunyangwe mwanakomana, asi Baba voga. Chenjerai murinde munyengetere, nokuti hamuzivi nguva kuti chasvika rini. Zvakafanana nemumwe munhu akaenda kune imwe nyika, akasiya paimba yake kuvaranda, mumwe nemumwe basa rake, akarayira murindi wokumakuva kuti arinde. Naizvozvo ndinoti kwamuri, hamuzivi kuti muridzi wemba anouya rini. Anogona kuuya madekwana, pakati peusiku, kana pakati peurira mukamwa, kana kuti mangwanani. Kuti arege kukuonai muvete, ndinoti garai makagadzirira. Mwari akombore kuverenga kushoko rake nekuti dzvene. Akanzi apokrifa anenge akanzi munzwisisi wouchenjeri, chapter 8 verse 8, kana kuti muparidzi 8 verse 8, kana pane masaladi atukukanganwei Ecclesiastes chapter 8 verse 8. Pane mashoko anoti hapana munhu angaramba kufa kana zuva rake rasvika. Iyi ndiyo hondo yatisingapunyuke. Mwari akombore kuverenga kweshoko rake nekuti dzvene. Mwari kuzongobisa nokuinvhedha rima riri mauri ndichisachiedza. Church ndozvandanyedzerwa pano. Now tida kuti mwana muno muZimbabwe, according to Education Act of 1907, mwana kuti aende kugrade 1 kunodiwa 7 years. Wako ne4 years akawana nzvimbo nokuda kwei varana verengashi. Hanzi hapana munhu angaramba kufa kana zuva rake rasvika. Hapana tsvete yatingaite. Varanda kuti tifambe naro ndiani? Imi taurai mani. Toenda mberi. Mwana kuti aende kugrade 1 kunoda makore mangani? Kana kuti 6 wachizokwana 7 mugore racho. Asi wako ne4 years akaona nzvimbo nokuda kwei? Rimwe zimunhu rakanditarisa riri pano iro. Pabasa pauri unotoziva kuti haufanirwa kuonga uripo iwe. Asi wakariwana nei? Mwari pano uyo. Uyo akanditarisa uyu. Murume waunaye, mukadzi waunaye, hauna kumuwana fair. Wakariga ukamuwana nei? Mwana kuti aende kusekendari kunoda 4 units. Handisi muzezuru, ndiri mumanyika. Kwedu kuchimanyika hatiende kuzvikoro, tinoende kui? Mukutaura ndimi. Mwana kuti aende kusekendari, you have to have 4 units. Price zvinoonekwa netsvete izvi. Nguva yasvika muchesi uyu haina tsvete. Regai nditaure kun'anga dziri pano. Regai nditaure kumasvikiro. Kana wanyarara, nyarara kubva nhasi nemisi isingaperi. Ndiani waronga izvi? Mwari wakanaka. Ndiani waronga kudai? Mwari wakanaka. Ni Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Ni Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Monya iri pano. Program yarongwa nani?
vakambozvara vana munozviziva here kunyangwe madzimai tinongonzi washinzi kuzvara kunorwadza asi vanhu vari kungoita vana 8-10 Dumbu aidha uri mukombi aidha uri mubhasi uri mushawa uri muladies uri musaruni uri kubika kana yakwana mwana anobuda nguva inenge yaita sei ndo zvakafanana naMr. Titi ava kubasa kwake vaimuti big man yanga iri hofori maona kuti rufu haruna karapa rufu haruna karapa dambudziko raitwa nemufesi uyi1 angotitangira uyu tese tiri parwendo pano kana dai ukaenda kusowe muprofita akakiriridza unonzwa achete munhu waMwari ndiri kuona pamberi pako pane chiga cherufu ibvo wamusheka kuti munhu waMwari chawataura ichokwadi newewe unacho munhu wese anoita sei vari kukomborerwa amen nhasi munonzwa bhata ndakuwanikidzai musatyisidzirwe munhu wese ane chiga chei chauri ari padhuze newo munhu wese ari pano pandambosvika pano ndandane maenemies ndandavengwa zvokuvengwa zviya nokuti kana uchisvika panzvimbo unofanira kushandisa tekiniki sesu kana tiri maovheti tine matekiniki atinoshandisa nevamwe vachindiveka ndikona vaakusekravia ndo zvatinoita izvozvi muri yazondinzwa tiri tese here kufa murayiro waMwari hakuna wakunosiya munhu wese uchizvarwa une katage kakanzi best before haupfure munhu wese taurira kuti uri best before iwe muri yazondinzwa here andine bhabhiri shoko raMwari hakuna anoziva nguva vamwe pavakanzwa kunzi Tedhiasi afa vamwe vakabva vatanga kutsvaga mashura hazvina mashura izvi vamwe vakabva vatanga marotei ndabva ndarota muchato ndarota mihomba ndarota zarari hazvine nekurota kana kuri kupisa magubeza akawandisa hafura zvine chekuita nenguva izvi zvine chekuita nenguva izvi asi pane hondo mudikani ndepapa nguva yacho ichakukwanira kupi rini seiko uchiitei vanhu vazotaurei mbiri yako ndei manzwa 32 years dzekubasa ndida kuti kana maenda kudzimba dzenyu tinamatire kunyanya vana vakomana nevasikana ndida kuti munamata kuti Mwari tida kungokutendai nevana vamakatipa asi vana ava tida kunamatira kuti zviuno zvidzokere panzvimbo vese zviuno zvaumu makone paanotaka mabhurugwa anenge akarembera rumu takakura tichiudzwa kuti bhurugwa rinoenda mui but muri kuona wese vana iri apa vatinamatire vana zviuno zvidzokere pai ende vana vacho vadaro achifamba ninge rakarembera chichifamba kana shungu chichifamba ndakazoenda kune imwe nyika kune imwe township chauya chimwana chakarevedza bhurugwa ndobva chasvika chabata dundu panhamo ndobva chasvika kuti kuna namai vangu varipo nedzinonofizirwa kana mhoms vari kukomborerwa ameni hadzine dzinofizirwa inga mazino tiri kufudza mbada chakachaya vana ngavachengetedza identity muri kundinzwa ndosaka mazwa Jileni achitaura kuti baba vake was giving them legacy pane mutaura ataura pano dai zvataurwa nemufundisi avanza kufundisi ndokubasa kwavo zvedoro pane chikafu chese chaunodya chine mavhitamini achinofanira kukupa ibva maziva izvozvo haungodya chinhu chisingakupe vitamin ukadya maorange macitrus unowana vitamin C ukadya zvimwe zvakadaro zvakaita semaproteins nanani uri kuona vitamin B ukazonwa doro farika ndaona kuti matafana ndichienda siriswa tinonwa rimwe doro ronzi Z vamwe vachakutoedza kutaura nechika nechirungu vari kunwa cranko nzvanzi rinzi cranko kudakisa wanwa doro
kunowanikwa vitamin R, vitamin rombe. Uri kunzwa. Tiri mumusakasaka tasivira. Wabuta mbanje so uya neziso rakabuda uyo. Unowanoka vitamin rinonzi DZ dzungurupeti. Zvese zvaunenge uchimboita ndezvei? Sinonyaya iri pano ndei ana mai nana baba. Dhara raenda izvi ratopedza. Akati manyasara ndichawana mudzako chapita. Mama chiri kwaini. Mazezuru akati chinobhururuka. Chisingaperi. Chaiti churu chakapwa dzamba rafuta vaigo. Very clear. Anasekuru wacho asumuka, vanenge vacho asumuka, vese vataura pano, murume uyu akafa nenzi hypertension, BP. Zvamuri kuziva mese, muri kunzwa vana baba vacho. Muchaona mangwana tukombi tuviri kuenda kun'anga. N'anga ife yakataura BP. Inongotaura pane kamuti sekuti tataona kakangozvipira tutototo kwakadhakauta, ndozvikunonongedzwa. Murongo hwaitwa pano, munhu afa nei? Pamusoro itaurira nei munhu ari pano afa nei? Ameno kuti kun'anga muchanotsvagei. This is straightforward. Muri kuzondinzwa? Madzimai, ndida kutenda mai Maruta, Chef Daniel Pat. Vakagara nemurume wavo. Zvinoenderana, mumba munotukana munorumana, ndio dzimba dzacho. Chinofamba, asi unogomera uri chii? Vagomera dai vanga baba vakafa, vasipo dai nhasiri story. Madziro komiti dai ringwa, ndio mukadzi wacho. Vatombere mai Maruta nebasa ravakaita. I also want to acknowledge vana vacho. Because amai akaita vega, ana Jillian Mudvanzi, ndakaenda kwa doctor. Ndo type wa baba kana chibaba chiri chifotocopy. Zibaba kana riri photocopy. Vana vatelafu newe. He had that mentality because baba chakampa maximum love. Regai kuti zenda nemamadzimai kuti kana masvika mumishama vakarorwa munobhidhaira, mugonekaira, muchipopota ndakasvika muno muri mbwa dzevanhu. Kosi yekuchengeta imbwa una kuita waigara nadzo sei? Wasotwa, wavasika, ndisirini, ndakasvika pano muri mbwa dzevanhu, kupeka mabhegi, wopeka mabhegi, netuma10 square red for chi? Kuenda kugedhi uchicheuka pana ari kukutera, wasvika kugedhi nokunyara pana kutora ndingavajaidze, ndega ndidzokera. Inozvipenga uite sei? Inozvipenga uite sei? Pengai pese pamuruko, mudzoke kuna Mwari. Muri kuzondinzwa? Kutsvaga basa kunoda 5 level, let alone including English. Kana une zvekwenyu zvakadzanya anobva kuti Prazimetsi. Kana mamhepo achakakwira anobva kuti Science. Zvatiri kuita pano zvaMwari izvi zvinongoda 0 level including yourself. Zvauri izvo zvaMwari anongokuda. Taura munhu ari parizana kuti Mwari anokudai. Kuti murume mukuru kana mukadzi mukuru vamwe vakatoremara kufamba vakadai kuremara ruoko rwaacrippled nenyaya yekufidha vatwins kuti ndapedza ndasara ndisina. Regai nditi timu yangu yakabayiwa. Regai nditi hanzi naTedius Mono zovepikana turi yorira. Yes, varume yorira. Ari sikunya sobuda, vanenge vakangorara zvakatanga panguva iyo. Jesu uya akura, abvondorwa, ndokurerwa pamuchinjiko ndokumuka. Amuka munhu akatanga kumuona ndiani? Maria chi? Akatanga kuonekwa nani? Nyakadzi handiti. Ndosaka muchiona kazhinji kuchechi kuganira kubvengedzera kwanyanya kunoitwa nei? Ukaona murume anobvengedzera pachechi ane shavirei? Regai nditi kune vanhu vese vari pano.
vanhu vese vari pano ndida kuti Mwari atibatsire. Ini ndiri pano, we are celebrating life. Hanzi kuna mwana uchiti muchanobvunzwa nzi manzwei hapana chamunonotaura. Hanzi mumwe muchaina akadzokera kuchina uko anga agara 7 years muZimbabwe. Zvikanziwe muchaina iwe nemamwe machinese wagara kuZimbabwe mbuta tino kuchengeta vana vaMwari vanoita kuti tidai ende munoziva shavi rangu matondinonokera dai mama uya pane time ndachida kutaura 3 hours but nokuda kwetasa zvina basa rudo zvekuti handimhoresane nahangingi kana kumusangano chaiko icho zvane mweya wechina waona ndopa unoda kuti vakazara vanhu zvane mweya wechina manje dai Mwari akubatsira tinoda kubisa muzita Jesu chiona kuti wakuzvinyarira wega nezvinhu zvisina nebasa ndozvazvinoda pakazara vanhu so shavi racho rinoda kuti ungobva wanyadziswa zvine zvinokupasai zvinoenderana newe. Regai nditi ana sekuru nana baba zvazvadai mumusha meta disorder rufu runonza disorder kwese kwataka kukura zvikatachembera kudai kwese pakafa murume aiurayiwa nei taura imi kana riri roja raurayirwa chi property kana ari mukadzi aurayiwa nezvekupi zvekwake ndokukura kwatakaita isu kusvika tachembera kuti mhanza idzi zvino ari pano taita raki haana kuurayiwa nemukadzi aurayiwa neBP. Ndapota mai Maruta mukanzwa vanzi vakauraya murume musatombeta kana BP nazviremo mukaita BP munofanazvo musatombohakira. Vakadzi patinopfekedza vakadzi vanopinda muchechi dzinopfeka mauniform tatinoti pfekai madhuku tinoita kuti musahakire. Dhuku rinofana kuvhara chi nzeve kuti usanzwe zvisina nebasa. Akapfeka dhuku takuti kuti dhuku rako riri pamusoro penzeve here kana kuti rakavhara. Kugara kudai dhuku wanzwa waita chi hakirosi. Regai nditi masikatano itai mese vara rinoti zvavo taita dambudziko nevanhu vakawanda. Vanhu vakangoona pane kaisi rakatochena kudai chino chimonzi asikana zvavo mukaona vane mazimotikari pane mota patanga ndiri kwamaina dhuku kunamoko kumba kwacho taenda Mauro chiita service ndakati nonoke ndakanga ndaneta waisiko kuti mira pane imwe motikari kudai but excuse me you are too close but thank you zimwe waingoti dzimwe dzaingotyora muzorege taenda kuhiroseka takaona futi dzakafugama kuti popopo asi kufa kuita sei tiri tese zvino vanhu vakaona mukadzi nemurume vari mumota dzakabereka mavhiritsi kana kuti dzine nhuta vanoenda vachingoti asikana zvavo vasingaziva kuti pamwe pavapinzwa mumota imomo murume asati apinda mukadzi apinda nekakaseti kake murume kumweti kanyenye asati vaakufamba mukadzi obvaisa kakaseti kake kaka murume wangu andipe panokana murume wamirirawo kuti kachaita sei ukusara mukadzi wakanenge achinzira bheka achimira kuti kachapera kachikopera murume wabisa wese vhaisa kake mage mukaranga ndemurori akuchidzani iwe uchinzani magina nabheka zvakafanana vari kuokidzana bhipi vari mumota imi makamira murodhi mukaona mongoti chii isu ndauda kupedzisa isu ini ndogara kuBorodero Brook na kuBorodero Brook kune dzimba dzinotyisa ende ndakamboenda kunoita mwe funeral handiri kukutaura kune makuva kana mafurani rodhi nekudomboshawa mamboona kana maona panga pakanzi Grand Forest kune makuva ari kwanonzi maGrand Forest kusingakandwa kwedhaga kunokakandwa tumarosi tiri ikoko takuenda takubva kune rimwe location bhazi ranga rakazara asi vanhu vese vanga vari panze muri kundinzwa bhazi rakazara asi vanhu vese vari pai zvese izvi zvakanga zviri panze vanhu vachiona dzimba dzemuBorodero makumbo ndiwo akanga ari mui vachingoti chii chinhu chako chero icho ndichachitora eno unozochiona kudenga ndachipedzisire kurira izvozvi
nekuti kana tichiita zvamwari young man zvine order. God haisu tinokudisciplina, takudisciplina pachichechi, tazokudisciplina futi kumusangano. Saka handiri medzi. Ani? Handei tatarabara kuti iroro vakamboenda kunana Borodero Bruku kune dzimba dzinoshamisa dzine bedroom imba ya Kedia Sidiki zibedroom rinenge riri pano nekuku mukadzi nemurume vakarara mheno kana panonzi paPini kana kuti paKing mutongoti imwe yacho inenge iri Palestine kumwe kwacho kuri kuIsrael pakati pane Gaza Strip mumba imomo hamurarwe inenge iri stupid and you too vachitukana usiku hwese asi mukapfuura pazimba rakadaro mune muchiti chi vakakomborerwa vanogara kumatapi kana kumatagarika vachirara zvavo pasi vakazemberana pane rudo. Regai pezendi chiti ndoiri hangu mberi ndinokwanisa chete kuendera mberi kana vanhu vanyarara pasina kufamba zvirani necessary. Regai muupenyu kurarama muchiti zvavo, rarama uchiti chii. Ende regai nditi kuvarume vakawanda vari pano vakanditarisa vane dambudziko rekuti vakaroora marefuri. Refuri basa rake nderekuona mamistake. Muri kudinzwa? Refuri basa rake nderekuona mai kungorita akaona misaka vatipita chachache kune vamwe varume vasina rugare nevakadzi kungosvika mba checheche mateza kuenda madhororo zvikatu chachache anongoona zvakaipa chete kuburikidza nechi nemurume wake kungoona zvakaita sei vakadzi vamusadaira vakadzi kuona zvakaita sei vamwe amai vakanga vari refuri zvavakanga vari refuri vaiva vane system matimubatsira amenyu yatinetse vakanga vakaroorwa asi vakanga vari refuri saka refuri ane zvinhu zviviri mbiri yake ndeye makadzi anogona kupa yellow kuratidza warning kana akupa red iri kuti buda muground saka baba vakaigara kuBorodero Bruku vakabva vapuwa red kuti bvai pai vabva pamba baba vaya vatarise zimba ravari kusiya vakati pakutoda mashoko enyaradzo ndopa vakangoti hatina musha vakatarisa handei kutarisa musha ipapo rovaichopasa vafamba vakaitawo rake kuna vamwe madzimai aenda kusowe akanga atambura nenyekushaya murume ndokubva vapuwa muteuro ndokuyereswa zvikanzi mukasvika pamharano musambofamba nhasi dhiri renyu rinofaya munongononamba mutendi kwenyu kangano musazokanganwa kurova nengiyai musazokanganwa kurova slogani yekuti yekumasowe dhiri richaita sei ndopari kubva baba vaya vapuwa red card ndokusosangana nani namadzimai vatara nyaya zvikanzi madzimai ndozvandaitwa ndadaidaida zvikanzi madzimai yowi zvinoi mutino kukwanisa vekuBorodero Bruku indogara kuJerusarema vanozova Jerusarema kwaifiri dzisumudza imokotori ikoko indogara kupi kuJerusarema zvikanzi akoya akanga sina choisika zvikanzi hapana totoenda kwaifiri kwacho kuJerusarema zvina basi madzimai avari kufamba vafamba nemurume vakanoti dhiri raita sei madzimai ari kufamba nebaba vakangoti ndiani waronga izvi ndiani waronga kudai ndimwari wakanaka naye nemwari wakanaka naye kupi naye kupi ndo vakanga vari senior Roger nokudaro ndovaigara windo riri kuno kuti nekugeti vari kungogara masi vese sezvineo baba vabva vaonekwa vachifamba pamaraini navamwe amai vakanga vabva kuBorodero Bruku vachinoona amai vakuJerusarema ndokuibata foni ngiri amai mwana murume ndavona panhambe yake ndapotasikana musazoti ndini zvangu musazoti ndini ani asi ndiwo wataura kuramba zvavaita sei tiri tese amai vayasambotaura tikati madzimai garai makavhara chii zvina amai vakanga vakatopfeka bhareti vakapendekera sakomrade nzeve dzese dziri pai pavakachinzwa pavaita sei
vahakira vavaita sei ndobva vanopaka moteri kumwe kuno ndobva vanomira panhamba paya vamira musiwo vanoza kujerusarema vanhu vanogeza imba inenge iri pano vatonhu rinenge riri kuseruku konogeza zvake munhu akamira semuro inai zvasiyana nekwedu kunana kumwe kwakadaro patinogeza takazvambarira senjuzi saka musiwo baba ndobva vaenda kunogeza amai guru akamira pai imi daivai vari ipapo baba yavaenda kunogeza baba vapedza kugeza mbathing room ndobva varidza bhero rebhasikoro madzimai ndobva vazati baba vapedza sei kugeza madzimai ndokubuda ari kumhanya kupi kunotora murume webhathroom vari kuti vanomirira Jehovha vanokumbira avo ndivo ramba uripo wakamira uchagara timu yatobayiwa ndounosvika padhori patoireti ndokubereka chi murume uyu amai guru zviri mai mai vaivanzwa chimurume changa chiri chigafuka techichi changa chiri chi techipi nenge dzaine techipi vachitakura vanzwa chine hevi vakati zvinoisa madzimai isati tezvemishonga tinongokumbira kuna mwari vachitakura vafambi vakati tinokumbire masimba nokubva vachiti mabhedha chi amai guru zviri mai vakanga vaenda kwamacheso ndokubva vafeta bhanana vakati idya bhanana tiri parwendo murume akati yowe kujerusarema upenyu hwakadai ndinofamba mwari chipo chekutendapo ababa vakati ndiri kuona umambo madzimai abva vanzwa mai manungunyu madzimai vakati baba tibatsire mwari baba tibatsire mwari baba vaona izvozvo madzimai afarisa ndobva vatenderera vakati hamuzonyara here amaguru vakudzokera kubholdoro vakati chimbouyai baba atinaita sei kuenda baba akati uya mweya mutsvene undiperekedze uya mweya mutsvene ndikuperekedze mazita vasvika kubhorodhero kuya shavira mai vayauya ukotikezekezi handinoba vangu munhu vemapinda bathing room vemapinda ndokupinda bathing room ndokuisirwa tumasalt bath tumadito semunhu angari kwaifirizi vaifika tikune zvakaita baba vaya kungopinda pa ndobva vavhara dhoo ravo keshe amai vaya kungotambira pati vebathing room vari kungoti ndinoda kutaura neni baba ndinoda kutaura neni baba vapedza kugeza vakuvhura dhoo keshe amai vabva vati aiwa staira ndakona kui ndobva vachonjomara pai padhorei kuti vabereke chi baba kavana kumbozonobva vashamisika baba kapati makanonoka uko madzimai vari warit kujerusarema madzimai ari ngoti ndiri ndega ndinosha baba vapedza kutaura mai urifungwa chijoki baba vakutobuda mugegeti vakutokorokati vakuenda zvo vakati Jerusalema shangu amai akati kujoka vakati hapa
akaemera kuti munhu akuya zvakwakusvipa madzimai kuchashangwa neconfidence wakati anouya chete vari kukomborerwa hambeni ndo zvandira kutaura kuna mai Maruta. Murume wenyu aenda kuJerusarema, musha unofata. Ndirozi dziri kungoti anoita sei? Anouya. Dai Mwari akubatsirai, dzimba dzenyu dzaitwa maJerusarema. Bhaibheri shoko raMwari rinoti takaona kunaka kwaMwari negore rakafa mambo Usia. Ndida kungoti mungoona kunaka kwaMwari nokuda kwokufa kwaTedhiasi. Munopupura kana kuti kwatanga tiri uku kwanga kune kamufundisi kakapenga. Ndida kuti Mwari atibatsire muzuva ranhasi. Regai ndipedzise ndichiti munhu wese ari pano wakasikwa nemufananidzo waMwari. Kuti Mwari akude uite hwamwari, usambozvinetsa kungoita kashavi kekungoita zvaMwari. Unezvandizwa? Kungoitawo zvaMwari, kungonamatawo. Baba mumba Mwari ndinokutendai nechipo chemukadzi wamakandipa amai B. Munoziva kuti kana vaenda kuchina amai B vanodairira bata muromo waMwari. Ndozvandokumbira kumudhani Jesu Kristu nezwedu. Kana vari amai B muchinamatira Mwari ndokutendai nemurume wamakandipa. Munoziva kuti murume wangu ane marambadoro. Munomuziva zvaanoita kana adhakwa Mwari. Dai mangomudzika musadzoketerere vana nokuda kwaMwari. Amen. Kuvafana vamazivana ava havachagona shona, havachagona English. Amene chinhu chavanotaura Mwari anonzwa as long as coming deep from your heart. Ukangoti biggers vari kutopas zvinhu zvakandidzvanya, zvinhu zvakanditinya. Nditumiriwo mawinzi enyu zvinhu zviva zvakuita mushi ndiwanewo shati naJesu Kristu tenzwedu. Kana uri musikana biggers vari kutopas muri kuona zvakandidhanya. Dai mangoita ndiwanewo mufesi anenge ari bho, zvinhu zvangu zvifambiwo bho. Ndakumbira kubva nhasi nemisi isingaperi. Kutaura nani? Kutaura nani? Kungoita shungu dzekutaura nani? Ukatanga kuita domestic church pamba pako mukadzi nevana, mukazoenda kana kusero, musero mukatanga muna Mwari, usero ukabva iwo toenda kubranch mukaita kaumwari, mukabva tava kubranch mudzidzisi mukaita Mwari kana kuprofesa dzadambudziko. Uyangari ainwa uyu ainwa but akanga asiri hofu yakanyanya. Taona hama dzake dzakati wandei dzinonwa taunya kushamisa nazvo because taiziva kuti aiwa uyu aihunwa, asi uyu akanga ane order manje. Tazoona pano paita mukoza vitamin nacho rakakura zvakadii kuti wani wechi wanwirani handiti. Saka tida kuti hatina chatokwanisa kutaura nezvaTedhiasi, zvekutonga ndezvaMwari. Kana dai uchitsvaira muofisi, kana shefu wakabuda wakagara patebhuru washefu here, ingoziva pakomaurita sei. Regai ndipedziseni chiti maurano, regai ndipedziseni chiti kune vamwe vanhu vane daka nevamwe vanhu. Hanzi ndambokutorei nyaya motikari iyi handiti mukadzi nemurume warimo handiti concentration ubva yaruza motikari ubva yaita accident, kubva yakudubuka yapinda poto, ubva yatendeuka musara baba nemwana komana namweya msoro vaidonha nemanhede kuti pa mukadzi ndiye akabva aita raki akabva angofa pasport, murume akaita munyama akabva aita oxygen. Mukadzi afa ari kufamba kutsvaga kuenda kudenga ndekupi ndokona Simon Peter ndiye anga ari pajuti. Zvikanzi wabva kupi kweiwe? Zvikanzi ndikutsvagwa kuenda kudenga, zvikanzi ende kuno, asi wabva kupi? Zvikanzi kuZimbabwe. Zvikanzi Zimbabwe hakuna anopinda denga, mari yamushandisa munyika isi yenyu uku kungora muri kungourayana zvinhu zvacho hamene zvazviri. Ndokubva aenda kunokonzauta, zvikanzi aiwa naMwari ane good God. Ndiri Mwari akaita sei? Nekava nokuZimbabwe apinde kudenga nei? Nebhakosi. Munhu weZimbabwe apinde denga nei? Nebhakosi. Zvikanzi bhakosi yacho, zvikanzi ndichakubvunzai spelling. Ndakubvunzai spelling mubva mapinda kana makwanisa, asi inenge yajutirei kuzobvunzwa vanoteera. Zvikanzi spelling okay, spelling right? Okay. Tobva magona mai vapinda vatosekerera vatokwalifya kudenga vajutira rani. Sei zvineiwo oxygen iri kougomo dziri kufamba muchina nobvata kuti magetsi aita sei? Oxygen obva yaita sei? Murume webvafa, murume wafawo ari kungoteerwa ada kuenda kudenga, asvika akaona simbi yamudhara ndo iri pajuti. Akati zvanaka izvi. Zvikanzi kuna hakuna zvesimbi yamudhara, ihwani ari yega akati vanhu vekombi.
ini ndafunzwa spelling kana kupinda kuno kupinda ne bakhosi ndichakunza spelling yekuti upinde svikanzi ndifunzei zvikandipere ngero panoti encyclopedia asi wakapinda nani pane vari mukati menyu vakantarisa vanda kuomesera kwe zvino uyanga ari different akanga asingaomesere vanhu aitora nhamo yemwe munhu woita yake ini ndakangomumita once ndakamumita kumariro kwandakaparidza ndokwandakazondwa namazibhururu acho mamwe acho azondideidza zvikanzi cheche chidhafuti matika vanhu ndikati chipi chihwi chake zvikanzi icho chiya ndakamuona little time saka zvezvo zvatinoita izvi auzotinosangana nemunhu kupi ndapota zvangu kungoitana mangwanani mamukasiya mego ndingizauya saka dai mwari atibatsira muzuva ranhasi tadanana ungezvandinzwa kungodanana taura munhu ari padhuze nekuti mwari anokudai ndopedzisira ndichitaura kuna mai Maruta chirikadzi dziri pano mese sumudzai maoko toona varume vapera tarisai varume vapera maita chirikadzi dziri pano pachirikadzi dziri apa idzi pane dzimwewo zveshuwa dzine varume vakafa vega pane dzimwewo dzakauraya kana nestress kustresa varume mai Maruta regai ntaura kuti bhaibheri shoko ramwari rine chokuita nechirikadzi mune chirikadzi dzakanyorwawo hamuna kunyorwa humburukwa varume vakafirwa nevakadzi havanzi chirirume vanonzi humburukwa ikaimese humburukwa mwari ane chokuita nechirikadzi muri kundinzwa mai Maruta chirikadzi yakatendeka pana mwari ikaita zvinhu zvayo zvinofamba you just need to be creative tinoini ndotichapa University of Zimbabwe kune vana vakawanda vechirikadzi asana mai acho havana kuenda kuchikoro anoti akatora madhoiri ake akaenda kuSouth Africa akati ayu dhogi madhamu muno muzivobo kanzi ayu dhogi unouraya munhu tidangokutendai neupenyu hwakararamwa naTedius zvese zvatakadzidza kuburikidza naTedius zvese zvatakaona kuburikidza naTedius zvese zvatingava takapuhwa kuburikidza naTedius pane inongwa maripo pana masimba ose tidangokumbira nokunamatira Tedius kana pane zvaakakutadzirai munongomuregererawo ava anogara mumbenyu mufaro tidakuisa mai Maruta nevana nemhuri neveukama nanasekuru chihuri kuti pose pavachachema vava vanochema vane tariro nekuti makatiudza kuti pamuri kuenda kudenga muri kunotitumira mweya mutsvene nokudaro ndowatangokumbira pane ino nguva ava anotinyaradzira muri iri pano mbirira mberi yenyu asika munongoziva pati tasvika pakadai panoitika zviitiko zvakasiyana pakuita kuonekana nevamwe kune vane mweya yemadzinza mweya yemushama vanogara isingaonde kuona zvituna ndio mweya watida kutuka pane ino nguva muzita raJesu mweya yeupere muzita raJesu patichaona mundikani wedu uyu ticheme tichikomborerwa nemi kubva nhasi nemisi isingaperi amen mese mukati amen tingasunungukirwa zvino apa ngatibate pasi vamwe akabata mahendo mwe akabata pasi batai pasi pekofini aiwa batai pasi pekofini chete batai pasi pekofini tauti kofini ende pasi ngaruye regerai koko uye kuno hatidi kuti tinyanyowanza kutaura takuita zvatafambira saka muzukuru achati pavatauri vanokwanira kuita vana vandinofungidzira kuti hatisi kuswerera pano ndikaona wanyanyisa ndokubva ndangokumbira kuti ugare zvako pasi muzita raJesu because nguva yacho tida kuti tidzokere vamwe vasiya zvakadaro daro tidangotenda Mwari nepawatisvitsa muzukuru pamusoro pamusoro vana baba nana mai pamusoro mhuri yekwaMaruta pamusoro vashandi vese veHarare Water vari pano pamusoro Harare South ndainzwa inenge yaita mukurumbira Sterling pano right inini ndakamirira Water Authority Workers Union of Zimbabwe inomirira vashandi vakatransferwa kubva kuZinwa vachiuya kuHarare ndinoti inini tarasikirwa zvikuru navaMaruta. VaMaruta yanga iri member yedu yakasimba mukati mezvekubata mukati mevashandi. Unoziva kana uchinge uri mukuru wenzvimbo matambudziko ese anosvikira pauri. Saka pane nguva dzataienda kunana Maruta paita maproblems paPrince Edward tichikurukura zvemusha wavo yendi day.
tichitaura zvakawanda pamusoro pevashandi. Zvimwe zvacho zvakabuda, zvimwe zvacho hazvina kuita se hazvina kubuda. But especially ndoda kutenda kuti takaisa policy imwe chete tiri kuzinwa yekuti munhu ane mwana wake ngaapinde chi basa. Saka vazhinji vevakazopinda basa vanga vari vana kana hama dzevanhu vepaPrince Edward, zvichiburikidza nekuti utungamiri hunenge huri paplandi ipapo hwakamira sei. I understand kuti vakuru vazhinji vaive nevana vavo vakadini vakapinda basa. Nhasi tinavo pano vana ivavo nana baba vacho, vamwe vakaritaya, vamwe vari kupi. Zvairatidza utungamiri hwakaita se hwakanaka hwekuti kana muchinge mawirirana vana vanonzi ngavauye kubasa vopinda, kuitira kuti pano vanozoenda vana baba vacho vana vanosara vachichengeta mhuri dzinenge dzasara. Saka isusu tarasikirwa because mumwe wemamanagers anga achimaneja maplant, hombe yacho Imoton Jeffrey ndokwandoseenzerai. Kouya Warren Control, then tobva tasvika nekuPrince Edward. Saka ndo vanga vachitungamirira Prince Edward. Even mukati meurongwa hwedu hwekutaurirana hatina kunyanyoita dambudziko nawo, asi munongoziva kuti panotaurira vanhu kana mukaita madifferences apo nepapa zvinoti madini makonana, asi zvinoreva kuti mune muchigadzirisa musha. Tarasikirwa zvikuru maita eni. Iwe chita chose chiri pano. Ini chokutanga ndoda kukutendai nebasa rese ramaita pano. Chera vari mwana wangu kubika, vari kubika, vari kuita zvose zvinofanirwa kuti mwana wangu ave aitirwa. Ndinokutendai. Ndigotenda Mwari nebasa raakaita kuna mwana wangu uyu. Akarera mhuri yake, akafundisa vana vemukoma vavo vakatanga kufa, akavafundisa uyu. Zvino ndinoda kutenda zvakare mukadzi wake. Ndinokutenda Murora, ndinokutenda chaizvo nokuti wachembedzana nemwana wangu. Iye zvinezvi ungadai wanga usipo, dai ndakunenera zvemanga kuti ndofunga chirwere chiriko mazuva ano chabata mwana wangu, asi manga mugere nemwana wangu zvakanaka, machengeta mhiko dzenyu dzamakanga makapikirana. Ndinokutenda Murora, ndinoti ndapedza. Kuta vese vekwamaruta vanatezvara vangu, vanatezvara vemwana uyu vese vauya pano. Inini ndini munhu anyanya kurasikirwa neuyu. Anga ari mwana iri shamwari yangu, ari murairidzi wangu. Mwana uyu achida kuti vanhu vese tibatane. Nguva nenguva aiti vondifonera kana nguva ipi, baba gadzirai toda kuenda kumusha, toda kunoona Sylvester. Touya tichifamba nguva nenguva, kwaitika chii, gadzirai tiende, ndiri kuya kuzokutorai manje. Mwana uyu anga achiti vanhu ngatibatane. Thaddeus anga akanaka, vana vakakura isi vakaberekwa tichiona, asi chido chemwana uyu chinoshamisa. Chakandishamisa inini pandiri pano, nokuti iye zvinezvi kuchitungisa handisisina shamwari. Ndiye vandanditi ndishamwari yangu, handisina achanditora kana dai kukaitika chii, ndakutongofamba ndega. Ndinoti Thaddeus ndarwadziwa zvikuru. Akandifonera paakangorara muhospitoro, ini ndiri kumunda kumapurazi. Zvikanzi baba, ndakauya muno muSouth Med nezuro, ndarara muno. Tikati zvaita sei? Ndiri kumunda. Tikati alright, ndiri kuuya. Ndakubva tauya ndikamuona muhospitoro. Zvikanzi aiwa inongori BP shomanana zvayo, zvinoita zvakanaka. Zuva razofuma achifa mwana uyu, ndakamuti ndini, BP yako iyi inokwira here kana isisi tisimo magusiku, nokuti iye zvinezvi BP iri 171 over 74. Saka isisi kana taenda wasara wega ndopa inozokwira BP, because nguva yose yauzondikira tozouya kuseni inenge yakwira. Zviri kumboita sei? Uri kurara uchifunga izvi? Zvikanzi aiwa handisi kumbofunga ini, ndinotori right, handisi kurwadziwa, hakuna chiri kundirwadza. Zvino ndinorwadziwa zvikuru naThaddeus, ndarwadziwa zvekupedzesera. Ndinoti mhuri yese yekwamaruta ngatiitei zvangazviswa naThaddeus, ngatiwiriranei. Ndapota mhuri yese yekwamaruta
vanasikana, varume, ani vese vazukuru vangu, vana vaTadhiasi, vana vani vese kwamaruta, toda kuti muwirirane zvangaziitwa naTadhiasi. Taiuyaku muchigirwa doro, zvaiziva kuti doro iroro rinozokuitisai kuita vanhu vasina maturo. Paiuya pega pega aiti regai titakurire vana vangu doro. Nyamba tinozomushaya Tadhiasi uyu nhasi. Handichakwanisa kutaura ndoti mazhinji. Zimbabwe ndimo matakazvarirwa, vana mai nana baba ndimo mavari. Tinoda Zimbabwe neufome wayo wose. Simuka Zimbabwe, tinoda nyika Zimbabwe, tinoda rusununguko Zimbabwe, tinoda nyika zuva rayo rasvika. Zvaireva vakuru zvoitika, zvaireva nehanda zvoitika. Nyika yedu yatorwa navaeni zuva rayo rasvika. Mugabe imhare muZimbabwe, mahondo yachimurenga. Verse 12, Psalms chapter 90, verse 12. Tidzidziseiwo kunyatsoverengwa. Tidzidziseiwo kunyatsoverenga mazuva edu, kuti tizviwanire moyo wakachenjera. Regai titende Mwari vatichitsa pano. Ndida kungoita tumacorrection tushoma tumwe twandaona. Number 1, Bible shoko raMwari kuna munzwisi womuchenjeri kana kuti muparidzi 9 verses 5 and 6 panoti pana vaya vakafa havana chavanoziva, asi vapenyu vanoziva kuti vachafa. Nokudaro vakafa havana chiyamuro chimwe chavachaitirwa. Ndanga ndiri kuzwa vamwe vachiti takuita body viewing, bye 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 bye. Munoshamisa kuti munobhaibhisa kana vanhu vafa vari vapenyu hamukwanisi. Ndo problem yenyu chete iyoyo. Uyu akanga ane BP uyu. BP zvainoda ndezvokuti you always cheered up. Inoita sei? Inodzika. But akadzimara akafa asi nhasi makutaka kuti bye bye. Ati bhaibhise zvituna. You'll be wasting your energy and time. Ati taure nevakafa. Taurai nevanhu vapenyu. Muri kuyasondinzwa? Amen. Kuti kutatoshindandu kana takutaura ukanzi utaure semutauri, wataura taura, regai kuti famba zvakanaka, hakuna chituna chinofamba. Zvinonzi rest in peace kana kuti zorora murugare. Muri kunyatsonzwa? Kana mazoenda kana kuri kuno kwazoenda kana uyo wakagara kana kuna na Houghton Park kwada kupamberi pano wataura taura, ozoti nekachirungu kako rest in peace. Anoziva kuti munhu akarongeka. Takoti tikubatsirei ndokuti zvinonzi vasingazive ngavaite sei, ngavabatsirwe. Mayasondinzwa? Now tida kungoti titende vese vataura kunyanya ana kansela mapoliticians musashamisike kana vaona vanhu shavira cho rinobuda harina kunyanya kusiyana nerevafundisi. Tikaona vanhu shavira redu rinobva rati Mwari kwamatibvira ndokwatinotokuwanai kukudedzai chaiko chako kuti uyaitite zvaMwari zvikunonetsa. Saka pakadai apa totokubhomorai zvekukubhomorai zviya kusvika zvaita sei zvanaka. Saka regai nditi tidangotenda vese vabva kuHarare, especially vekuWaterworks. Ndanga ndisati ndamboita funeral yenyu. Aiwa kana kukafiwa izvozvo kana rikanzi munhu afa ndeWaterworks, I will come. Makabatana vaombererei. I am so pleased. Ende mangona kuti afa wechanga chiri chidhafu chataurawo pano cheWaterworks chidhafu kadiki kataura kanga kari 1 asi zvakawanda zvacho mutumba. Kunwa mvura. Vari kunwa mvura vari kushaisa ivo vega vachifanana pachezvavo. Saka tida kuti tizvitende. Waterworks, I am so pleased. I think I will pass through your office. Ndonotaura kuti ndaona kuno. You are so brilliant. Ndida kutenda zvakare vanhu constituency yaNyanongoku magona. Mauya zvakanaka. Ende munoziva panhu vacho vamwe vacho kwatinoenda kunenge wakuvanyarira, especially kana vanonwa zedhi kana kunwa iyo krankoi. Zvinobva zvashaya basa. Kune vanonwa zvavo ndida kutenda Mwari kuti yangaita mberi pasi. Haina kukwira kuya kumusoro. Saka vaomberei vafana.
because vanonyatsoti kana vahunwa munoshaya pekutarisa munenge maakutonyara aiwa zvanga zvine mutinhimira. Tida kutendawo zvakare vekuno vese kudomboshava especially mubhuku renyu rekwa Maruta sorry rekwa Maruta aiwa mabuda zvakanaka asi ndikaona atinge vakawanda tabva kuHarare naye vakawanda dai kurunzaswa zvitupa mangona ari ma63 ma25 February mwenzi anga ari mashoma nhasi zvinova zvinhu zvakanaka. Izvi zvekufa izvi kana zvokufirwa izvi hazvina raki. Regai ndidzokorore hazvina raki kuti mungazoti akabva aunganirwa nevanhu zvaunongoita uri mupenyu zvinokutevera. Ende kana uriwo kunyima kana dai pakaurawa mombe 4 maki epahozi kana nguva yekubika yakwana anoshayikwa nokuti uri mupenyu waita sei. Kana uri wezvibhakera ahupinde muguva umu vanhu vasambotanga kutesana vemablack belts muchaona tumwe tumakarata twavanhu twamaona panapa. Kana ukaita zvekudhakwa izvi programu yako inodhakwa futi. Vanhu vese ndakamboenda panonzi panzi paniko pamverechera paparewa pashowground handidi kutaura pane mutupo uripo vanozviti vana Chigutiro vanovigirwa hama nevatorwa vese vari kubhawa vese vanotozochocha muchachamu munhu akutovigwa unova hunhu hwakaipa. Kana uchinwa doro hama yako yafa the only respect chaunoita kumbotsanya zvaunoita kotaita mazuva mangani nezuro kuene chituna nanhasi. Saka mubatsire unongotsanyawo wozonwa taita sei taenda. Hakuna musha usina rombe hakuna musha usina chura asi usada kuti zvenyu tiende nazvo. Vamwe vekuno kwemaruta kuno mbiri yenyu yatosvika kure kwamusiko ndine urombo but I have to tell this because ndo basa redu rekutaura chokwadi because the truth will set you free. Saka napana arufunga kuti ataurwa kana ari kusvotwa ndanyadziswa ndo chinangwa changu ichocho. Ende ndo type dzavanhu vakutaura mukwana paya vanhu vakadaro kirai mahosi nokuti munenda mbiri yakaipa. I was not pleased and especially shukani vari makuru masadzimba. Saka tida kutenda Mwari manzwa kumhuri kwa Maruta ndapota musarambidzwe kuchema. Kune dambudziko revamunoona mamakansela asina kuita counseling course vanonyepa. Zvazvadai musacheme imasi baba vacho murume mukuru haunyare wabva wachema iwe murume uda kuti vana vazodii. Bhaibheri shoko raMwari John 11 verse 35 Jesu akachema chatinoziva pakanga pafani Lazaro. Jesu akachema kana zvauya izvi unochema. Bhaibheri shoko raMwari rinoti chema zvekuchema zviya nyama nemweya zvakabatana robva rati koma asi chema unei une tariro. Haungotanga netariro unotanga wachema. Iwa ana Maruta ava ndo vane dambudziko vakasachema futi ndimune maakureva kuti ye mukadzi mukuru zvakati murume iwe amai Maruta kana kunyara mukadzi mukuru kumeso kwakati gwa kana kumbochema vachema futi kuchema kwacho kwanga kune mweya wetsvina saka muda kuti munhu aite sei. Saka munhu ita zvaunoita sei zvaunogona kuchema it's your right. Musanye pavanzi vari makuru tazoona mumwe wangu kuchema don't swallow your feelings because kuchema kuri very important. Tinozokudeedza kugala uko tiri pagara pari kufarwa wakutanga kuchemera pagara wakatadza kuchema paifanira kuchema. Saka veukama kana muchibata futi maoko regai kusvotesa munhu afirwa kuti nematambudziko amai Maruta zvitambire mudikani ungoda kuti zviitirwani wamuri kuona pana akafita kufirwa ndiani. Ukazoona wafirwa munhu akutongoda kuti zviitirwani kana ungachema nyarara kuti ndada kuti zviitirwa iwewe unotanoramba aripo here. Kana musina mashoko ndita zvakongoma kana ngotamba zvangashita Harare kuti usingataure zvakawanda. Manzwa here makansela anonyaparata makansela handitotaura kansela uyu ndinotaura kansela wecounseling. Mungazoti kutaura kansela ikaenda mbiri unzi zvavaitwa kansela nhasi kana vakasokara mufundisi yakaoma kani zvavaitwa manyatsonizwisa. Saka tida kuti tibatsirane. Ende kana kwazofiwa kana maita chimwe chiitiko mumusha menyu aidha inyaradzo kana kuti parufu kana pamuchato ukanzi sumuka utaure semutauri ndapota usaimbe nokuti panenge pane kwaya inenge yakatsvagwa kuti imbe. Usaparidze nokuti panenge pane muparidzi achaparidza. Rega kusvikozvita ukama huri padhuze nepedyo nemunhu. Kana wanzi uya utaure satete rega kuti ndini tete chaivo nokuti vese kana varipo ivavo wavasumukira maese madzitete. Muri kunyatsoninzwa. Ende rega kutaura zviri out of topic. Taura zvine chekuita nemufi. Vamwe tavanyara dauda kugadzika pasi tavagadzika. Taura zvine chekuita nei nemufi.
Mayazonzwisana. Saka kuchema muri kwa Maruta, muri kwa Chihuri iraiti yenyu. Munochema zvikuchema zviya shungu dzite sei dziperi. Regai kuchema kune 4 types. Kune number 1. Number 1 ndiye chisodzimate ambero munofura mari chero. Mekuti vanhu aburikira mene kwaona burikira kwa shopu kwa Marutako. Unzipenda kwa Fatedias. Ai wasikana handi. Road yesa vachidya mabhanzi nemadhora lojika 2. Vakushanza tingatangire kuno asikana. Vanhu vanochasaka. Handi. Vazoti vakusvika. Takusvika asikana notanga. Vasvika muyati. Tanga ya maisifasi. Asikana yakapakafaniki ndindakatanga. Ai vasvikana navo. Vayazoti hapana chinombochemerwa apa. Hapana kunyepa. Vazoti vatariswa nevanhu. Dediyesikana. Vakusatwi mate. Chinonzi chisodzimate. Kana usina chokuchemera kana pekuchemera nyarara. Kwaya kuchema kwa number 2 pekuchedza CV. Ndauya ndinikanitete kwa Gredes vekugrenora ndinavakanitetete vanhu vatauya ndiani kwanzi nditete vabva kugrenora kuimanzwanani hanzi vatauya kwaya kuchema kwechi3 ndekwemubatanidzwa wauya kaposheni kadiki Matedias uyu kumwe kutindika papana sikana ndinonotangira paina siya kumba kusina kana echikoro zvachakuvhura school fees wakuchema wakabatanidza asi vanhu vafunga kuti urikuda sei urikuchema mufu. Koya kuchema kwemunhu anonzi muKristu anochema nepatani yake yechikristu. Mukristu ngaaite sasamanyika anochengeta identity yake. Samanyika pese paari unongozwa ngechirungu kuti munhu manyika uyu. Ndosaka ndakubvunza ndikati ana Samanyika vaende kuchikoro vanoenda kui? Kuchimanyika kuna mapleti kune mai? Kana usiri manyika unodairei? Kana usiri kumanyika kuna mapleti kune mai? Masosi. Hakuna dzimba kunei? Kana kachembere kechimanyika cheko kakaparara kachifamba vachiti Mwaramu we tikasata miti kwa Rusape tingoita collide kwa Mutare. Osa tumanyika. To keep identity. Kana uri waterworks. Kana uri wezina. Keep with that identity. Saka muKristo kana zvadai izvi hazvina basa kuti unopinda ipi. Kana Anglican ndiye kunonga kana ikwa Bakari. Anglican. Unongouya uvhura 145 mweya wangu inzwa tenzi mponesi ari kureva ari kutaura kuti iwe uno ndidaye pane nyacho muchaiona mbiri yake pakupera kweupenyu ndigerene mikudenga iwe uno Wazoti mandigeleta sei? Kana ari wa munhu United Methodist pakadapa mushandi wa Mwari chizororashi vanozoti vaita sei wauya kana kuri kwedu uko kana kuri Salvation Army masaruta mabasa ake Jehovha ndimi munoazi vanotozoti kwa muKristu kana uri muRoma ndakadaro siya iwo ndakadaro siya iwo ndakadaro vanozoti muRoma aita sei zvakangoipira zvechiroma ichi ndozvokuti unozosiya ndakadaro yonga usingashandira mwana kuchechi unosiya ukaora zvinotaimbwa nevanoshanda pachechi kana dziri dzimwe dzamunoziva idzi dziri kwamazano dzekuchema idzi you Alpha and Omega we worship dzichifamba dzichiendeka ndo identity yako vari kufambarwa ameni kana zvapera zvechechi zvisingapinde usingadi kana uriwo zvana sana Ningava sana Tedia sana Titi apo ndio kunaimbirwana Rubena mai wewe kana mai vake vasipo ndio zvika chendana nipatani kana uri wenyau Emelia wadura mwana wako Simba kwangu ndo chako rasika asi
Batai, Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene, pamakafa Mambo Jesu, makaiswa muguva rakanga risina munhu, kwakava kuyerisa kwekutanga guva. Naizvozvo tinoda kuti mungoyerisawo guva raTedhiasi, tichaona iri. Vangeri venyu varichengeti, vakaipa vose vasasvike. Tinoda kungonyanya kutukirira vatakatarisana navo vari pano, vane shavi rekutambira kumakuva, shavi rekunon'ona vakafa vari pano. Tinoda kungorisunga muzita renyu kuti guva iri riyereswe nemi muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Ndichakumbira ari kutidzikisira wotidzikisira. Alright, tosumuka tese toimba hatina mushapanyika. Hatina mushapanyika takanyarara tifari Mweya wangu mazita enyu tinoda kuita mari chozode kupedzisira. Tedhiasi akanga ari waMwari achiri mupenyu, zvafa kudaro acharamba ari waMwari. Mabasa ake ose akaita akanaka achatuswa nawo, kune ose akaita akaipwa achatongwa nawo. Nokudaro tinokanda ivhu kuvhu, dota kudota. Dzamara vose vakaita kuda kwaMwari nezuva ravanomuka kubva nhasi nemisi isingaperi. Ndinoda kuti mugare pasi ndibva ndangopa announcement kawana ngoza muzondiona kuti muomedze kuti tidedze vanhu tatigarai pasi nehembe dzakapfeka pamusoroi tokumbirwa meeting iri kuipere tipedze basa redu. Musadedzi izvi zvinoda kutaurira pasi, munhu ari kwano kunzwa mazvinzwa. It's very important. Now patasvika apa ndopekupedzisira. Ndida kuti kumhuri kwaMaruta dai panga pakanyasorongeka kaka, dai matoronga dheti renyu renyaradzo ratoanaunswa pano kuitira vanoisa madhari nekunana waterworks nekudidi vanobva vaenda vachita sei vachiziva. Unless mune mari yakawanda kana mune hama inoshanda kuNet 1 kana kuTelesave vokuti munozojusira zvenyu vanhu, but dai kuri kuda kwangu kana muchida itaika meeting paside as fast as possible tichifushirana pano. Pekufushira apa ndo panoonererwa vanhu nguva yese chinhu zvanga chifamba zvakanaka. Saka kuna mwana unobva kuti abva aita masaramusi minane yaPauro patiri kuti kandaidhaka obva awira mugovamu kuti aitembire kunzi akabva awira daira ini. Saka anenge adaira mugomba uri kungotaura wega kuti zvanga zvisingaite kuti naTedhiasi tiite sei tisiyane, usati kwanondiburisei tokufushira ichi. Alright, namba yangu ndanzwa vanhu ndafunzwa navanhu anenge 11 namba ndakati ndingashoshoma. I will just announce it one. Kana uchida unongonyora kana usingaidi. Musazondifonera kana muchinditumira mari. Vafundisi hatina mari, tinotopuwa nemi. 0 ndichaidedzera town pachi Harare South nepachi kwedu ku Borodero Brooks. Borodero Brooks 0772 252 340. Harare South 0772252 kumwe kwacho kumaslo vakakurumidza kuenda kuchikoro 0772252340. Zita Rev Mutambanengwe kana kuti Prof Mutambanengwe, vamwe vatoisevha ndakutobhipwa vada kuti tinazo ndakutobhipa. Kana uri mukadzi pamwe ukati Rev mamwe mune varume vanoshisha, my first name is Lawrence. Saka kana uri mukadzi usasevhe kuti Lawrence, ita Flo. Shamwari yako inonzani?
kuvarume unongoti lari handiti unongoti lari naika tida kuti Mwari akuitire zvakanaka ngatigamuchidzane nenyasha veukama ana sekuru Chihuri nanani vamwe vanoenda kune uya neuyo vari kusaidi uko ndakadai tinomira uko twakazorora tisateerera mainstructions ngatinamatei Mwari Baba Mwari Mwanakomana Mwari Mweya Mutsvene isusu vanhu venyama pedu tapedza tiri kungosiya mwana wenyu agare nemi takuda kungoramba Mwari Baba Wamasimba Ose tichingozvikumbira isi tiri pano kuti patichafamba tichibva pano tive tinongokomborerwa nemi tipewo nyasha dzemumugwagwa patichabva pano Mwari Baba Wamasimba Ose takokwa nokuti zvinonzi ukama igasha unozasizwa nokudya patichaenda kunodya kumba kwaTedius tida kungokomborerwa nemi nguva yekudya zvayasvika Mwari tida kungonamata tichiti munongoziva kana nguva yacho yasvika tine mweya inongosuka mweya yenzvimbo nemweya yakasiyana siyana takungosumawo mweya wokukara mweya wokungotaura kuti azopuwa bhonzo mweya wokusara hazvina kuibva asi mbirira mberi yenyu kubva nhasi chiri chikomboro chaBaba neMwanakomana naMweya Mutsvene chemurukire mamuri kubva nhasi nemusisiva Thank you.